Muri Zimbabwe ndakambozvitaura ende munoziva kuti inini pese pandinotaura zvakakosha kubata manzwi. So kana muchinge makateerera nyaya idzi kubva kudhara munenge makunyatsoziva kuti kana tichinge tapfuura nepo tinenge tatovhura hombe kudhara. Kune vachangosvika panapa kana ichinge iri first time yako gara wasubscribe because nyaya dzese dzichabuda nepano. Ende kana uchinge uripo semazuva ese uchiziva kuti unodeedzera kuti pasi neZanu PF nezvigananda. Tanga nekulike this video right now kuitira kuti ZANU PF yacho iboikane. Nyaya iri panapa yakanetsa iri kana kuti iri mudariro inyaya yeimpeachment yakanga yoda kuitwa. Isusu takanga toziva kuti Sengezo Shabangu abuda mustaira. Akusisina chinhu Sengezo Shabangu achinzi akajigiwa kumakotsi chinchi. Nhasi pazongomuka pakarwa kepele Juve adzoka zvekare Shabangu uya. Shabangu adzoswa because of impeachment. Takazvitaura tikati Shabangu chinotori chidhiri chavari kurova pamunenge muchikusina zviri kudiwa ano munombosiwa zvoita kunge makotsi ari kuziva zvaari kuita asiri captured. But iko zvinezvi makotsi akuprova zvavanga vachida kuti vaite ivo. Vanongoita zvavanoda, vanokusiyai mumhodzi mahwinawo moenda muchifara. Watchman Nyube akatoenda achipemberera kuti inini ndahwina Shabangu. Vamwe ma-MP wo vake vaishanda navo vakatoti ayo Shabangu tamuhwina. Zvisine hazvo nenyaya dzimwe dzatakazotanga kunzwa kuti vamwe vakazombokumura hembe amene vaikumurirani kuti vasarohwe nemarikozi. Parliament dzekuZimbabwe andori ma1. So Shabangu wins case challenging his expulsion from CCC according to the findings reported in the press. The judge said the Watchman Nyube-led committee actions against Shabangu were unlawful and void as the terms of office for those concerned yet expired. Kepele Juve Shabangu badzoka mustaira zvake. Saka zvimwe zvese zvinge zvakuda kuzotaurwa nze Shabangu akazodai so pakangotaurwa nyaya yekunzi impeachment. Vatododza kuti dzosai bhiza redu. Saka izvo zvese kureva kuti Shabangu ndiye in full control of the party yeCitizen Coalition for Change. Kureva kuti any MP achabuda achida kuopoza nyaya ye2030 kana kuti achada kusumudza musoro panenge pakuda kuitwa impeachment kuna Mnangagwa achasangana neRICO. Kana kuti in fact ukangozikanwa kuti imi ndimuri kuti muri ma-anti 2030 muri kudedzera kuti Mnangagwa ngarohwe impeachment, Shabangu ndozvaadzoserwa ikoko. Saka playing cards enyu auda kutambwa zviri smart zvakangwarira zvakachenjera. I think ndatopedza kutaura nemi papa munokwanisa kunge muchizvinzwisisa kuti chii chandiri kureva. Haikona kuzoti ndigirina mavanhu vakuru zvimwe zvacho zvoda kuti ndichisefawo but ndatokurumai nzeve kudai so. Ndichibva ipapo 100 of Joan Masowe Chishanu Apostolic Church members gathered today to support their leaders Madzibaba Lawrence Katsiru and Madzibaba Wahana as they took delivery of their 2025 Mercedes-Benz GL 450 Formatic and GL 300D Formatic vehicles. Each attendee received $100 courtesy of Wicknell Chivayo. Panvapuwa $100. Inini zvangu ndakutosvika pakutoshamisika nevanhu ava. $100 pamunhu kungonzi mangoenda kunoatenda kunocelebrate munhu apuwa mota. Chii chakadaro ichocho? Zimbabwe tine ma-problems. We have a lot of problems man. Imi ndakaona video reuya muimba abva kufa Mai Manjovu. Ari kutovhenekwa zvake netochi. Tochi achivhenekwa achiti chimbonditai mapenis. Kura kuti mutonerima mangari macho. Mapenis acho munenge musitorina. Zvirongoda kuti muchipatara hamuna ma-pain killers acho. Ndozvo zvirongoreva. But munhu asvika pakutoenda. And those guys, you know, the funny thing, vamwe vacho vanenge vachisara manhigikini public figure vakanyarara kuti hakuna ari kumbosumudza musoro achitaura kuti zvoni hey onai zviri kuitika izvi ngazvipere zvitaiwo plan Chivayo usatambise mari. Ndo vanenge vatori busy panumber 1 kunotwekera Chivayo wacho. Ndakaimba kumusangano weZANU ndirangarirei ndakazodai so vanhu mimbomirai vanhu kuZimbabwe amene kuti pfungwa dzenyu dzinenge dzichiri right. Iko zvinezvi manje ndikaedza tikuchikutaurirai manje zvinhu zviri kuyazoitika izvi so. Mudharageza ari kudzoka zvinhu zvokujaidzwa muchiti akangoda izo 2 minutes vatenda muri kufunga kuti zvakapera ipapo. Watch the space. Ende ningirikini uya anza do resign. Saka pachanetsa izvo so pachanetsanwa zvokutika. Let's watch the space. Mimirai muone. Toda kuti muone mimi kuti chii chichazonyatsoitika.
zvamanje manje rekedza ndikusiya mukana kune vari muSouth Africa vanoda kuregisterwa makambani nekuvhurirwa ma-FNB business account. Ndine vanonzi Mukoma Owen veEducation Research, ibig company yakangozvininipisa ikati regedzai tiende tinotaura kwaCulient kuti Culient taura nemaZimbabweans vakwanise kunge vachizouya vachinosangana nayo. Saka inini ndinokwanisa kusanganisa inavo pakungokuzivisai kuti ikambani hombe but panongodiwa chete valid passport yako kuti ukwanise kuregisterwa wakutovhura company wakutoita business rako. Musaite zvekuudzwa nyaya dzimwe nemunhu asina kumbopfura nepo mukaenda kumabhengi ikoko uri wega iwo rinokunetsa kuvhura kana usina work permit. Kunongovhura nevane permits. So vasina work permits uyai muonere dhiri racho. So ndatopedza nemizve. So vema audios ndavhurira mukana, sendai maaudios enyu izvezvi pasport mogara mataura zvamuri kuda kutaura kuZimbabwe. Zvamanje manje sarai makateerera zvitaurwa nemumwe wenyu mozondudzo zvamuri kufunga kana pane zvamunenge manzwa. Vari kuti ivo vana Comrade Nyoka yeMabhunu, vana Comrade Geza, vana vachiwenga vakonana ikoko, saka ngavakonane vega. Ndanga chida kuti ndivabatsire stereki mai vava, nokuti vari kuti ivo vachiwenga vane madiamonds, mageneral ese ane nzvimbo dzavari kuchera madiamonds. But pavakabata, handisi kurambirana newe hanzvadzi, but pavakabata ivo, kana kuti regai nditi mwana, pakabata varume ava magenerals ese, uri kutozviziva kuti vari kudya, asi zvavari kudya nepo vachirya kudero hauna kutitaura kuti iko zvino vakatorerwa bodo. Wati kana mukavabvunza vachabudisa zvavainazvo, vane pavari kunokora madiamonds vachipa kumaChina. Asi chinzwa kanyaya yavauya nayo ndeyekuti aiwa varume, tarya zvakwana, ngatichiona ivo vamwe. Iwo wanzarwa oramba futi kuti aiwa gadzirisana mega. Hazvisi izvozvo mwanangu. Ava vati aiwa vakomana tarya isu matumbu edu aguta. Ngatirangarirewo vamwe vari kunze uko kuti marodzi hamuna, zvitima hamuna, fiwe iri kudhura zvoita kuti chikafu chigodhuravo, hatina mari yedu muno munyika muno, zvinhu hazvina kumira zvakanaka, ikonomi vhere inodonha nokudonha, haimbodonhi ichikwira, iri kudonha zvokurevesa. Zvese izvi ndo zvavakazoonawo kuti aiwa vakomana tanyanyawo vakomana ngatichipai vamwe. But chozoita kuti pave nebopoto rokutsvaga newewo kuti uve uri involved ndezvokuti pana 1 kana kuti pane 3 out of 800 pobva paita zana rega, kana kuti pa800 pobva paita 100 vari kuti aiwa izvozvo bodo ngatirambe tichirya maryire iwayo. Hausi rongo, vari kurya saizvozvo zvavo semaonero awaita, asi ndo vamwe vanhu, ndo vanhu vamwe chete vari kudzokazve vari mageneral, vari vana maadvisors, vanani vakadero, vakamira nemamiriro avo vakangodero, vachirya zvakangodero, vobva vachitaura kuti aiwa tanyanya kurya vakomana, nyika yaparara hamusikuiona here. Pobva paita vanhu pavari kudya muryire iwoyo vakawanda nouwandu hwavo, vashoma ndovoti aiwa hazvisizvo, ngatirambe tichingorya nenzira yakadaro. Ndopavanouya kakuruzhinji voti aiwa veduwe, ko hamuvhuri meso makaita sei? Onai kuti vanhu tiri kurya zvisizvo, tibvisei. Iwo woti bodo, uko waita seizve, usadaro zvewe, wabatwa nezvewe musikana iwo, usabatwa nomweya worudzi urworwo. Ava havana kutimboramba kuti tinorya, ende kana ukazvitarisa havere ganda ravo harisi rakafanana needu makanda enzara, vanorya chose. Asi vati iwe wakambonzwa here nyaya ya mari yakatenga vaGeza ine kesi yomunhu akavarobha, kuti yakanga yatengwa mari land yavakava vatenga, mari yacho wakainzwa? Ukanzwa mari iyoyo ndio inokutaridza kuti vaGeza havana zhara, asi vari kuti chete tarya taguta, ngatichionaiwo vamwe varyewo vagute. Iwe woramba, ko waitwa sei? Wabatwa nomweya upi futi iwe? Mari iye yakatengwa stand iyo unofungidza kuti vakatenga ndobva vasiya homwe mavo musina kana chinhu, ende ndo yega maassets avanga vakatarisira vaGeza havasina kana pamwe pavanoti apa.
hazvisizvo. Mari vanayo vese vana vachiwenga, mari vanayo. Vananyoka emabhunu une makambani ake emagonyeti emabhazi ere ameno vane mari dzavo, but vari kungoti chete tanyanya kurya, vamwe vachifa nenzara. Hamuchina marodzi, zvipatara hazvichashandi, chasara kuti mabuildings ezvipatara adonhe, makambani hamuna, vana havana mabasa, vari kuenda kuzvikoro vachindopedza voya vachishaya pokuvaka. Ngatichipedzaiwo kurya tipe vamwe, vamwe vacho voramba. Ava vobva vati aiwa, kana zvadaro isu takuudza vanhu kuti maryire edu aya haana kunaka, regai tibude pachena kuti vedu wei, onaiwo imi muri mapofu, ende tatiri mapofu zveshuwa dei vasiri vageza. Tatakangonyarira chizvinhu zvese zviri kufamba, but vageza ndopavauya votivhura meso. Iwo oramba futi kuvhurwa meso, wotivhura naye mega meso. Wakaita seikewe chika kudaro zvewe, wabatwa nezvewe. Usadaro mufisi wangu, usadaro hama, uri hama iwe. Usadaro, parega pakadero pavari kutaurwa ipo paite saizvozvo. Rega zvimire zvakadero. Itopinda murodhi uri iwewe, usada kuramba uchiramba zokuti unoguta, une zhara iwe.